zviri sei matraders. Pavidhio ranhasi tichange tichiratidzana kuti kana tiri pacourts panapa patiri handiti apa tinoedha sei mapairs. Handiti tikati mapairs ndo masina muri kuona aya SI handitika right. Saka hatizotamisa time rega tichese tijambire paleseni. Handiti mukatasa kudenga uko muchanoona pakanzi courts, apa pane ka plus, apa pane ka pencil. Handiti ticha explaina zvese izvozvo zvobatika zvakaita sei zvakanaka. Handitika courts ari ukuyo ari kungokudza page rakaita sei rawakavhura. Handiti ka plus ako ndo dura rezvisingwi dzese dzatichange tichishandisa. Saka tikanopabaya tichanoona kuti tine mafolder ese aya. Handiti mafolder umu makada unotarisa handitika ane manhamba aya. Zvinhu zvingokuratidza kuti mufolder mune masingwi mangani aunokwanisa kutrade. Handi maona manje dare rachona. Saka mukatasa pakanzi crypto apa muchanoona kuti 10 out of 27. Handiti 10 out of 27 ndo aya ari kunoko handiti. Saka tichadzokera paplus wedu topinda mekutanga umu. Handiti tikapinda umu tichanoona kuti tine mapair SI. Saka iwo wangobaya plus kudai. Handiti munoti ratika ka ubaya plus ratika, ubaya plus rotika, ubaya plus. Handiti ubaya plus rotika ubva wati back. Handiti ukascrolla kuya kuzasi mapair ataedha aveko ndo aya ari apa handimaona manje. Todzokera futi ikoko toti plus. Handiti topinda makanzi boom and crash umu. Handitika tapindamo totanga kutika zvatiri kuda zvachona. Handiti tichiscrolla tichitika moment yaurungotika kudai rinobva ratoenda kupage kwakanzi courts kwekuyi. Handimaona ubva wati back ukascrolla kudai aya maboom and crash ese auya. Handimaona ndo maedhero unoita sei aunoita. Then tine mamwe maedhero futi echirungu akadzidza ekuti ukanoti plus anoona pakanzi find symbol apa paarea apa. Handitika tinokwanisa kusearcha kana wakanzwa kuti vanhu vanotrada gold unokwanisa kunyora kuti gold. Handiti paunonyora kuti gold muri kuona kuti zvinhu zvese zviri related kugold zvinewedhera kuti gold mazviri zvabva zvabuda. Handiti iwo wakunosarudza chauri kuda manje. Pamwe wakanzi gold versus US dollar. Handiti ubva wanobaya yobva yatika. Kana kuti wanga ukanzi gold versus euro unonobaya robva rata sei yobva yatika. I hope dare riri kusvika zvakanaka kwamuri kwese koko. Handiti right matika zvinhu zvenyu zvese zvikubva zvadzokera kupage kwedu kunoko. Handiti muri kuona anana gold wedu ava vavepo tangira panapa chienda zvakadai. Handiti muri kuona right. I hope video runoita sei rasvika zvakanaka kune vasati vagadzira maaccounts eforex. Handitika link riri mudescription mopinda mogadzira account yenyu. Handitika kune vanenge vasina kunzwisisa kuti account inogadzirika sei takagadzira video. Handitika makauya kuchannel kuplaylist uku munoriona video rinoexplain kuti munogadzira sei ndingirikini account. Then playlist muri nori MT5 handitika kana kuti MetaTrader 5 for beginners. Munoona kuti takadzidzisa futi kuti tinoconnecta sei account yekubva trading account kuya MT5. Handitika moona moziva. Handitika exactly. Ngatisangane pa next video tichange tichiexplaina pa page iri takanzi trade iri. Handitika right.